Ah, pindai zvenyu mufundisi. Aiwa, tapinda kwakadini doko. Eh, aiwa hapana pare kuri sei kwa madza. Aiwa, kwatobva kuri nani. Aiwa, magona matitsika. Ah, tudiko. Magona chaizvo. Ah, uzapanda kuone chifura tanga mbwasi vachienda. Eh. Aiwa kana. Ndava toti ndodaka nepano kanjibva kwandatichinda kosasa. Ah, moyo wangu haramba ngatai ndotwadedza chete. Ah, savira. Eh, zvakaoma kuri sei kuma. Ah, kumba ndikoko. Ndizvo ndizvo. Ah, ya, parece pan. Pano parece. Eu acho uma coisa. Como não disse, lá que vai entrar aí, e me comam um pouco de churrasco. E pifute. Não conta o que eu vou jurar, não cadu. Ah, não pode ir com o vá. Não pode ir com o vá. Então, daqui um família vem dar um olhar. Ei, ué, antes de chegar aqui. Ah, não pisa dito. Hã? Não pisa dito. Coachi. Acabar a jam de mãe, red-handed. Não é nem para ir, não foi isso. Red-handed. Vale, moço. Moço. Como antes de chegar nessa assim? Amen kuti chichiri kunetsa kumana. Pa problema avauyi kuchechi kwatichida kuvadzidzisa. Aiwa mufundisi. Kana iri munotaura iri. Chivi chinorya mwene wacho. Aiwa mufundisi musadarozve. Aiwa mudarozve. Ah zvinotsira. Mufundisi atsitsi. Asi mukadzi wachoka. Aiwa. Nganyanganya. Zvokudarova. Taidamwa. Happened. Nasi waenda magadziriza. Nasi waenda magadziriza. Uchingomba. Namba tani machanzi. Hei, angari kwa ningi. Hei, ningu wazo fona nguwa yakati. Hei. Hei, waji ngu ufani kulewa nema. Ah. Hei, hei mkazi wachu. Hari gaya zururi. Hei, wasimfundi zima mudaro. Hmm? Mudaro, maifuna kuwa turawa na mwe apa mwa apa. Chicha neta. Na batini. Na mwende hei, ikutimu na aso uta izu, aso ura. Shishinapu mwende pale jenide chipote kaka. Ah, zvino ndinodi inako kana kutsera. Because tino uya iku makonferensi ichikume tudzidzise. Uya iku notitaura ndose varume avadi. Aiwe nini mazoni akudawo mari mufundisi. Haina kungowanda. Ndeye kuti vomufundisa akwanise kurara. Ndichana iyoyo. Aiwa. Zvino usvika pakuzvimura. Hei baba ari shapa mufundisi. Asi ini sa mufundisi. Aiwa basa renyu ndirekutora mhuri imhuri igarisanei pasi chatadzika chinhu. Internet. Aiwa munetizve. Internet. Aiwa. Anovya kushondo. Eh. Tongo paridza kushondo. Kana watidza kuwa ifa. Aiwa. Kujana zvivona rasenga ko. Aiwa she. Koma ndiri wani? Aiwa. Ndoba sarenya makapikira zvei. Ah, abatiri. Aiwa mufundisi aiwa kana madaro. Kana waiyaramba kubati kuwanika. Eh. Ndizvo zvokwama era ndiwane mapere. Ndingaziva. Aiwa mufundisi aiwa. Ndaiya ndi shoka. Aiwa ndikashamadza. Hamutauri zvakadaro. Imi ndoba sarenyu rekugadzirisa. Waiana dzenyu dzaita vashu. Imi munoziva tinawo ma institute atinawo. You see, huya ikuno, yakati huya ikuno, but todika navachiramba. Kuno mya 3. Hamuori mwoyo. Tine vanhu vane vatoita zvekutotumwa kumba. Ah, ndiro basa akambozvisa. Hamuori mwoyo. Aiwa. Imi mimi dai makagadzirisa. Iyo shirikadzi iyo iya Sara munofora kutotora mugadzira nai pasi. Ndo zvazvinoitwa futi kuti ndiro basa renyu. Ndi sozoyemo pao enjo kwade badaya zvarwadza mama. Aiwa zvarwadza. Ah, tichambozama zvedu. Ah, ndichirega ndipfuri. But ah, ndichaita izvozvo. Ndinozvikona kuenda usina kujireya. Chimeneka tibiki. Ah, ndonoja kumbaka. Unoja mberi? Ndonoja. Chokwadi. Ah, shuwa ndona. Ndinozvikona kuti he, ana saidyo ngunyima. Akai. Ndona abika, ndona abika. Aiwa, ora ita aiwa maichabasa. Aiwa, ndichambozama kumbovaitira izvozvo. But ah, vanhu vacho vanonetsa. Ngosi ndinga todi ndinozvitaura kuti kani eh ora iti ha zvakanaka eh